Hello everybody, how are you? This is Wai from my home to your home. I bring all the love. I'm here to check in. Proof of life. Ndauya kuzotaridza vanhu kuti ndichiripo. Nyengo dzangu dziri worried. Ukaona munhu wanombokwirana nenyoro ati you must worry. Ukaona munhu wakambozvamburana nayo yeke ati you must worry. Kuti munhu ati asavete. Chii chiri kuitika? Don't worry. Ndichiri chimvu. Yeah? Don't worry. Who else does that? And ndakambokudza pane imwe message ndakambotumira kune vanhu nchiti ndiri kutumira hi I'm checking up kune vanhu vese vandakamboshirana nawo nyoro kuti uchiri boy. Like I would copy, I was so drunk, but I didn't care. I would copy and paste messages to all my ex-partners. Bo, are you still okay? I'm just checking up on you. Bo, okay, Bo. Saka ndauya for proof of life kuti kana wakambondi laza yeki. Uchiti mai avazizi avasi vakugwara no ndichipo zvangu ndichipo kushaya stress mukaona munhu anogoroka kudeso mukazhinji kacho haana murume varume vanokupa stress unoti undu mai mwana all this glow because I'm single. If you want to lose weight and have a bad skin, date someone. Ukangotsvaga murume chete unotoda uyani murume Gandara is a dead giveaway. I can tell if you have a man or not just by looking at you at your skin. I can tell. Gross because Ari it can't. Anzi imari wangu chirega kudaro. But imari zvayo mari iriko. Mari yacho newana musodzi. Inonzi mari yacho newana kunodya mari yeziya. Kuno mari iriko? Hairiko? Asi kunonzi kudya cheziya. Manje isusu kamari takazoiwana late. Saka zviti kuti ngobuda takungogrowa takumbotanga kugadzirisa zvinhu zvatachifana kugadzirisa tiri kuma 20. Upenyu hunosiyana kuwana kunosiyana and your time is different. Vamwe vanhu zvinhu zvavo zvakatanga kufamba in their 20s. Vamwe vanhu zvinhu zvavo zvakatanga kufamba kubvira vachizvarwa. Havana mbobvira vambotambura. Vane zodzo. Vanongori neupenyu hwakanaka nokuti vakangozvarwawo mudzimba dzakanaka vachingowanawo makomborero from the beginning. Havana kumboita bad patch mazimota ayo. Havana kumboita bad patch. Havana kumboita rock bottom. Havana kumbova the man of the house iye ari mukadzi. They never lacked. Saka vamwe vanhu life yavo yanga yagara yakangorongeka kubvira kwokutanga kusvika pavariko zvino. Kozota vamwe vanhu vakatangawo kutanga kuvhurika meso kuma 20 vakaendawo kuchikoro vakadzinzwisisa vakadzidza vakawana mabasa nguva ichiripo because the opportunity was there. Vakatanga kushanda kugiga in their 20s iko zvinova ma40 vagara vati sete vamazibos mother. Kozoti vamwe vakaita sesu vakazowanirwa nyasha in their 40s. Mwari aiziva kuti uyu ndikampa mari ari mwana mudiki vana vangu vanopinda busy because he disciplined hororo. Anzi ana Getrude Badza kuma 20s. You see, vana Getrude Badza vana vavo vaigonozongogarawo vari isusu tobva vakazowanirwa nyasha mwari akazovhurawo kuma 40. Wait for your time. God is never late. Vanenge vachitoziva kuti diwe tikakupa mari eji vana vangu vanopera. Saka vanokumirira kuti zvoni unyatsopinda pachinzvimbo. Wapinda pachinzvimbo mwari ozotoraiti ozokuvhurira. Isakazovhurirwa kuma 40. Na wakuma 40 wo wavhurirwa pane mwana ovhurirwa kuma 50, mwana ovhurirwa kuma 60. 70. Iwo chingogamuchira pawavhurirwa pacho run. When it's your turn, show out. Wait until it's your turn. And when your turn comes, show out. Don't be apologetic. Don't shrink yourself. Don't have humble. When it's your turn, show up and show out. Oh yes. Saka mwana anovhurira vanhu mastages upenyu akasiyana. Isakazovhurirwa utakura. Hanzi ya glowing zwa na my Prince Junior. Imi my Prince Junior zita remwana wenyu uyu Prince. Ora ndakukuti my Junior. Apati futi anonzi Junior futi. Ora my Junior. And you're glowing. Thank you, my junior. Thank you, my junior. Yangu mwari azofunga kuvhura. Akabva toya vachimupaiwo mari. Ane vana 7. Saka hatizodi kuti abe. Hatizodi kuti aite zvemushonga. Chimupaiwo mari adzikama.
ndo pandakazovhurigwawo kuti uchipindawo nepapa iyo unobata apo nepapo ichazowedzera ukawedzera chikoro wedzera macertificates uchifamba wakangodai so inenge ichiwedzera mari yako wakangodai iko zvinowane discipline shavira chihure rakapera wagona kugara pasi uinde kuchikoro ustudy waenda kustudy seko toedzana nemabhavu ndau izvo wadzikama wati hlo wati no chienda kuchibafamba wakadai chienda it's your time. This is me right now. Vamwe vanovhurirwa kuma 20 vamwe vanovhurirwa kuma 30 pavanovhura ipapo gamuchira kana nguva yako isati yakwana. Don't worry, God is never late. Ndikangota murume grow inopera nditangota mapundu ndikangota murume grow inopera saka zvonetsa. I have to choose between grow and murume. And listen, when you work so hard to build yourself and you work so hard to heal and you work so hard to get back your mental state, you know, your free spirit, when you work so hard to be back to the person you want to be, free spirit, stress free, and when you work so, when you put in the work, when you cut off the toxicity, when you discipline yourself, I'm now doing this. When you work on yourself, then you're back to your queen mode, your beast mode. It's very difficult kutanga kutsvaka murume. Murume anongosvika achingorongonora zvese zvanga zvarongwa naMwari, you know. So right now the way I'm so the money is money, the glow is glowing, the kids are kidsing, the plans are planning, the projects are projecting, the school is schooling, the work is working, everything is balanced. It's very difficult for me right now to say, oh God, see your life. It's just a choice. Listen, I have nothing against people with men. I have nothing against people with good men. Good men are there. Love is there. Rudo rwepakati pemurume nemukadzi runotonaka ruriko ende ndinorwuziva. Saka pese pandinofamba ndikangoona kuti haurusiriro urwu handikurudi. If it's not like this, I don't want it. Hanzi true Tete, mi ndabo no more best to focus on myself. That's true. And here's the thing, there is like a loneliness pandemic, and most men my age, sugar yakukwira, tuma piles tukwakupaila, men my age need nursing. They need a person anenga kuti baby wadaire wamshongere wadi. They need someone to take care of them. That's why they're so pressed when they see single women, because they are pissed off. Why don't you want to settle? Why don't you want to settle? Women my age that have been through it all are better on their own. Murume akawana mari zvake zvikaita akawana mari, first instinct yemurume akawana mari aroda mumwe mukadzi. First instinct akaita mari, my girlfriend chihururu is out there. Handi makaona nyati paakaita mari chichakaitika dzungu akanodzoka kumba nesiki. Right? Men, when they get money, they all over the place. They want to women. They want women all over them. They want to marry, not even kungo hura chete. Vamwanda vatorora mukadzi wechitu. Kutorora kutesa mumba mukadzi wechitu no mari. Munhukadzi akaita mari. What I don't like. Why do I need a man? Munhukadzi akaita mari hadi murume anobvaramba murume. It's only a few women, family oriented, disciplined, normal human beings vashoma vakadzi vavo that are family oriented. Kuti akaita mari anoramba ari panzvimbo 1. Vanhukadzi vakawanda vakangoita mari hachadi murume. Yatova Miss Independent. The house is always clean, the toilet is clean, the kitchen is clean, you know, her bed is clean, she can drink wine and a toast and go to bed. Why is it munhukadzi akaita mari hachadi murume? Zvinobvepi?
Badza Akaita mari. Why do I need a man? What are you bringing to the table? Why are you in my life? Exactly. Companionship. Okay, I can do companionship, but there's no reason for you to stick around every day. Sakandavapa age ya where I said, Marichiko, asingagarwa. Asi is spiritual husband. I have no desire. Like zero. Like how are you? To me it's ndotasa schedule yangu ndoti anokwana papi munhu ichero ndikamunza muupenyu wangu anokwana papi aga school aga work aga kids aga my me time aga gym aga walks and hikes aga my TV and anokwana papi. And him coming into my life, he's just going to come in and bring in good sex. Now I have to cook for him, wash for him, clean for him. Ashite munukadzi naturally pakatango pangota murume wakutobika sadza. Hamungarariri majigizika. Kuti uri akuzvagwi Michelle. Wow. Tinokuchingamidza Michelle. Welcome back to old cargo paradise. Uroda ice cream kana chamba ko zvakafamba sei at least akusiya ari mupenyu mwana chipo chinobva kuna Mwari gara apa titaure what happened Ndivo what happened anzi na tarisai chokwadi ichocho Zuva varume vanodzosera kumashure kuita mari you really thrive uri wega. That's true. Anzi na Betty Limpopo boy Mati naye even Limpopo boy always gave me gay. Always. Saka these whole stories ga 1 year the children muchi language chavo saka and schools got vari kuti chi. Just with family but one I'm a fan of Limpopo boy. I think he's good. I think he's a talented person. Bo, I like him as a content creator. But his private life and his scandals and the on his scandals so much because I know it's a one-time thing and it's gonna go away. And tomorrow will still be fans. Do you get what I mean? So but I think it's a temporary scandal. Chet. And I hope he recovers from it. Because that guy is an international star. He's a big deal. You know? So whenever someone is a big deal, and I'm not a bearer of bad news. You know? Unless wakambonita something and no one kwandiripo and sezvakaita jeke chagorere ndino one kwandiri pa front ndichipopota ndichiseka but Limpopo boy let's wait and see and ndikandigodzifambira because nyaya dzechanzi kudzinyadzonzidzwisa exactly and you always gave me gay so I'm confused but only my sister locks are those thin micro ones. I'm thinking of those, the sister locks. Hanzi kopedzai ye DNA na Tete ndoya ndauya nayo T rikatipedza ye DNA hanzi nails is T. Thank you Chenai. Now I can do nails all day every day because handisiri kudodi. Chikoro chakakosha wedu unokwira career yako unenge uchikwira uchidaiso unopinda nekumadhodhi but ukaramba wakashingirira wakabata bhuku ka unoita uchikwira uchibva kumadhodhi wakuisawo nzara iko zvino chero mukandiona ndine dzakadai because I don't have to touch shit no more but dzimwe nguva kana ndikabhuroka I will pick up hours kana ndika pick up my hours kumadhodhi ka ndinopfeka magloves too. I ask for extra large my latex gloves ndopfeka two like wow because vasikana hapana chinorwadza kana kuti chinovhundudza mwana uri paclient uyakaisaya wopfeka magloves aya uri busy wozoona nzara yabuda nemuglovos yakadai warichera vedu we hey Glovos rinoita zvarinodaka unorichera and look at the shape. This is oval. Rino Glovos. So sometimes I pick up hours, like say you've got like your normal line, like a full time, right? But then you always have my extra shifts to pick. But my extra shifts to pick arikuma ndokune mari chopazi yokuti boy mari inetse mai mwana ukachera set unoita se
apo uri kugadzira client kuti umbogeza ruoko kuti umbodi kuti upfeke rimwe gloves pamusoro peira wachera kuti umbosiya client umhanye kusingi unogeza kuti you're not supposed to have those nails in the first place. So you have to chill and act like nothing happened. Because what I could your supervisor will be. Yes. Into Nyaya Ombe, Uru, ku profession eduko, Inya Uru, so you better manage your shit. Memwa no from Ragade. Ujena Haroku sing. I want Nakabana went the right coronation. I have to do this. No nails. I had no nails for 2 years. Vanopa social media. No nails for 2 years. Looking like thumps. Now, I'm back. I'm back. I'm back. But upon the papa, I'll be there. Maria Chino Nakachokipano. So I put on to my projects for Kuita. Ati zoruta ma projects norweiwa but kana ma projects uri kuita uchifonerwa kumbatana chakati unoto pick up ma hours usingadi uchida uno pick up ma hours unopfeka ma grovos 2 ushino pick up ma hours kuti zvibatane zvibalance handi wakati audi murume miss independent independence zvayasi independence freedom is not free hamwe henyu vali muna rume anokushandirai makagara istakatiza zvamakaramba murume zvamaihurira murume nhasi warambwa uzi anyway ndikutoseka muri kundiseka hangu but vazhinji vacho vari kuseka because they can relate alright ngatange nyaya yemelanin ndiri kudo vakaenda kuskuru ndikudowa vakaenda kuchikoro kana musingadi subject yandoda kutaura nezvayo ndakuisirai TV kuti muone hanzi hard working Tete ungagodi. One thing I would thank my Lord is akaindita kuti ndite nzenza neubenzi neufree spirit neuchi but ndobva nditi ndifare nevanhu doro weed and all that ndobva nditi ndive a people's person, a socialite and all that. But in all that he gave me simba and now simba andina ndozvega zvandakatenda Mwari kuti Mwari makubvira upenyu hwangu hwese and now simba andina I can do it. Listen, I can slay, I can beach, I can do whatever I want with simba. When it's time to go to work I know simba nokuti akaonaka kuti inini in my life kana kwatitasa upenyu hwangu inika I'm a man. Where a man is supposed to stand in, I'm there. I'm 2 in 1, a man and a woman in my life. I provide for my family. Saka ndofunga icho chokuti especially ukasanganya murume who doesn't provide for you, but doesn't provide for you the way you want. We can't say he's not a provider, but he's not providing for you the way you want, right? So when you get a man who doesn't provide, you end up and then survival instinct yopindaka and you end up unotoita chache kuti sumuka tinoshanda chinotobuda chinotovhunduka icho choka chova chatogara chiripo. Saka working hard yangu is not because oh my god I'm a hard worker and all. I know kuti if I don't do this my family won't eat. Saka ndinotori ne software yemurume and I do it effortlessly. Ndikanzi mari iri kuwanikwa kumadhodhi ndiriko, mari iri kuwanikwa kumakitchen ndiriko, mari iri kuwanikwa kumamaini ndiriko, mari iri kuwanikwa kupi I'm there, mari iri kuwanikwa mumwena umo ndinopinda mumwena umo ndikobuda ndakasviba kunge mbeva ndobuda ndakaibata mari. Andina pride yokutsvaga mari ende mari yandaitsvaga inenge isiri mari yeguchi ka aiwa handi makona moti yandodriver haisi mari yeku live vhuruvhuru, haisi mari yeflambo, imari yekuti vana vadye. Saka Mwari ndofunga akatona kuti situation yemhuri iyi kai ndofanira kutovhura uyu brain uyu. Saka ndiri murume, mai vangu vanenge vachiti uri murume iwe. Uri murume iwe. Hands empowering women. Thank you, my trader. Uri murume iwe. That's why I'm very overprotective about what I do, my life could be because unonyudzwa. And kana uchifunga turi kunyudza inini, uri kunyudza dzinza. Waiziya? So ndongotenda Mwari hangu ipapo kuti Mwari makandipa zvese but ndongokutenda ipapo kuti makandipa simba andina usimba.
Anyway, right. Vanavefu. This live, Yandakuita, guys, let me tell you something for free. This live is for young. Vana vari young. Ndinofarira kutaura nevana vari young. Hanzi kikiki haisi mari yekubigwa pawasvigwa aiwa haisi mari yekubigwa pandasvigwa. Yes, kiti. Vanhu vanoziva statement rekuti kubigwa pandasvigwa. If you come from Gweru, this is a common joke in Gweru. We grew up hearing this joke yekuti ndabigwa pandasvigwa. It's a common Gweru joke. It's not even something that I made up. I'm not going to take credit and say I made it up. It's from Gweru. The big Pandashigwa thing. It's a Gweru thing. Because Gweru is gwa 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 gwa. So it's technical jargon from Gweru. This life has the most talented in the family. Wow. Let me tell you, in my family, I'm not the most talented. Oh, there are talented people in my family. I am the black sheep of the family. Oh, trust me, of all my mother's kids, I'm the black sheep. Even my own mother told me, Pavana vangu vese, iuyu, ndiyakaoma musoro, but ndiyari most productive. Pavana vangu vese, iri rakaoma musoro. Risingawira chero ndori notira zvine musoro. Irori. Muskawa, at the same time, of all my children, everyone is normal. But ichi chitanga akangoita zvake ndakosha kuti chichakaitika pane uyu asi ndiye wandinotovimba naye kana zvadhakwa kana zvangu zvadhakwa irori benzi rangu irori. You see, my mom, she has bittersweet feelings. Mwana anondinyadzisa zvisingaiti, anonditemesa musoro zvisingaiti, asi kana zvinhu zvakadhakwa ndiye wandokwanisa kufonera. Anotomira irori zi black sheep irori rinotara zvisina basa pafacebook ndoka richitumirwa mavidhiyo aro richingopopota tara zvisina basa musoro regocha chunhu rikazonzi kwanzi radai but zvinhu zvangu zvikadhakwa ndofonera irori iri saka hapane kutamba. And the black sheep of the family is the bravest one. Yeah, that's true. Anyway, handeinarwa nyaya yangu ishoma but iri important. Tafara chatamba, right? Guys, your body, your rights. Unobvumidzwa kuda kuita zvaunoda nebody yako. If you do something with your body, like put my creams ekuchinja complexion yako kuti uglow, that is a personal choice. It's the way you change outfits is the way you change your complexion. The way you change your hairstyle is the way you change your complexion. We have nothing against your personal choice yekuchinja complexion yako. Vamwe vanhu vane tumatrauma, vamwe vanhu vane tuma self esteem, vamwe vanhu vane mavanga avanenge vachida kuvhara, vamwe vanhu vanongonakidzwa nekungoluka. It's your choice. So live ino handisi kuataka team rinobleacha, handiko ikoko, because ineniwo ndine zvandinoita indomwadoro iwo unobleacha. Tese tikuenda kunotsva kudenga, tese uyu anobleacha asarimba. Yeah, saka zvekubleacha izvi, when I start talking about the disadvantages of bleaching, handisi kunangana nevanhu vanobleacha, ndiri kunangana nevanhu vari kufunga kubleacha asi havasi kuziva kuti voenderera mberi neprogram ravo here kana kuti vosiya. Right, nhasi ndiri kuda kukutaridza kukosha kwako nemuviri wako neDNA yako. Saka kana pane vakaenda kuchikoro, uyai mufambira nenini. Chekutanga ndechekuti kana uchida kuti mwana asaite something, you put fear in that child. And ambofika kazvibata futi. Mwana akati basa rekubuda panze pedo kwasviba, munoti ucharumwa nadhundundu panze papo, ucharumwa nezidla vanhu mugomo panze papo. So when you put fear in a child, mwana yachachika kwenda panze. Munhu ukamudza kuti chinhu chakashata, haafokasi nacho because akaudzwa kunzi chi chakashata. Zvakafanira kuti ukaudzwa kunzi mbuya ningi vanoroya, hautodzunga iri mbuya ningi chero vakauya neadvice chaiyo inogona kutokubatsira muupenyu hwako, hautoitori nokuti wakanzwa kuti mbuya ningi vanoroya. Once you inflict fear on something, people are reluctant to take in that fear, to take in that thing. Saka
mubody mako iwewe semwana wevhu, ganda rako iwewe, kala yaunayo iwewe, right? There's carbon. Ashina mazita echishona zvinezvi. Ashina mazita echishona. So ndichango try ku, right? Carbon 12. Carbon. Kana ndikati carbon pazuva ranhasi funga color ye black. When I say carbon, think of black. Ndoza munofunga carbon dioxide, carbon monoxide, carbon 12. Think of black. Now, there is a black matter inonzi carbon 12. Mukadzifambira. This matter is found in space. What makes space black is carbon. Carbon 12 is ma components awo kuvakwa kwe carbon 12 mukati me carbon 12 mune ma protons, ma neutrons ne ma electrons. There are 6 protons, 6 neutrons ne 6 electrons in carbon 12. Carbon 12 is inowanikwa mu ground, mu earth, inowanikwa mu space, inowanikwa mu miti, mu vegetation, miti, huswa, shrubs, nei carbon 12 ish. Carbon 12 ije inowanikwa mu muviri mako iwewe. When you look at it like this, it's black in color. Black, midnight black. Carbon 12E, it's very good. Mu body mako, inobatira pfungwa, maziso ako, mazino ako, inowanikwa mu ropa rako, inowanikwa mu... Imagine if tikabvisa skin yako toku marinate mu carbon 12. Tobachadzosera skin yako. Saka iri pese ndiwe. Carbon 12 iyi basa rayo ndere kumeka sure kuti immune system yako iri kushanda bo. Basa rayo ndeye kuti zveni ma organs ako ari kushanda bo. Inoita kunge the words will come to me ndiri kuchaga ma words eshuona kuti ndikwanise kupinda nemo. Saka this carbon 12 is black. We then name it melanin. It's black matter. Vanhu vari kuKongo, they like mining it. They use it muma cell phone, muma computer. They make computer chips with it. They make muma iPhone irimo, they make it. It's very expensive, this thing. When it comes ku umuviri wedu, because ndiyo inoita kuti zvinhu inoti protector from outside forces. Sekuti imagine handati zvoni tabvisa ganda rako wasara ne skin, takunyika mu skin, takunyika mu carbon yae wa marinate yapinda kusvika kumongo tokudzosera skin to, right? Carbon is Zuva manje, sun rays. Zuva rakashata zingaiti pamuviri wedu time. It's good because you get vitamin D, blah blah blah. But at the same time, it can cause damage. So Zuva parinorova pepe, ma sun rays is ayai. Panorova pas achiuya panapa. Carbon iri muviri mako iwewe, melanin yaya. Inobva yauya ku surface yeganda to block sun. If this is the sun and this is your skin, carbon inouya yo blocker kuti sun isauye kuma organs, ma kidneys, isho, mapapu, ropa, brain, heart, what. So melanin inogada kuti zuva parinokurova pepa. Ndosaka ukarohwa nezuva unosviba. Kusviba kuya harisi skin yako iri kuchinja. Carbon
iri kuuya pa surface yeskin. If this is your organs, this is the sun. Carbon inouya yodai. Zuva riya rokurova. Aya ma organs aya anoprotectwa. Saka it's like a shield. Hans, you are nailing it, Tete. Thank you, Matrida. It's like a shield. Inovara. Iwewe kushikanzi. Zwara pisa isai ma tints. And tint here. Masan dinema spectacles nda kufika magrazi. Mazanda kufika magrazi. Isai ma tints. Tint here. Melanin. It tint. Mota yangu ndatenga motikari mazwano isai tint. And idukuti vanu vaone zviri mumotikari mangu tint imelanin inovhara maorgans ako kuti asarohwe nema sun rays. So ukarohwa nezuva kumeso kwako kunosviba nokuti melanin iri muviri mako yauya kuskin surface to help shield the organs from the sun. Melanin yauya kusurface kubatsira kuti zuva risapinde kunorova malungs ako, makidneys ako, machichi ako. Saka kukosha kwe melanin kweka yakakoshera pakuti because iwewe iri mauri body yako inogona kugadzira melanin pachayo. Ndokunzi uri mwana wevhu, uri mwana mutema. Ma Indians variko ve black. Ma South Americans variko be black, ma Aborigines ariko e black. Every continent has got black people originally, right? Now black skin ndo kunaka kwayo kuti inogona kugadzira tint yeah inogona kugadzira tint yega. Utano hwako wakatozvarwa ndo makomborero ako. Makomborero aya anonzi carbon. Pa mwari pa kugadzira akabva kupa carbon. Pai gadzira space akaisa carbon to protect the space from whatever gases. Ndobva gadzira vegetation, ndobva isa carbon mu vegetation. Ndobva gadzira iwewe wakabva muvhu, ndobva isa carbon mauri. Carbon is 6 protons, 6 neutrons and 6 electrons. 666. The mark of the beast. Once ukangonzwa kuti 666. Satan, watosiya education that has everything to do with 6 protons, 6 neutrons, and 6 electrons. Carbon, something that is in your body. Saka ukanzwa kuti mark of the beast, auchatodzifambiri. But you have the gold inside you. But once someone tells you kuti chinhu chakaipa, auchatochidi. Munhu asina chinhu ichi ndiye akakuudza kuti mark of the beast. Ndiye akakuudza. Because vasina mabvi havana miviri yavo haigoni kugadzira tint ishi. Saka vakabva vaishatisa kuti iwewe ukanzwa kuti 666 uchadzifambira. Mubhuku ramunonambata rere hapana pakanyorwa 666. Is 666 manyorerwa yakaitwa mubhuku yakanyorwa nekushata. Yakanyorwa mune zvakashata zvanambotaura kuti mwana ukamuti mbuya avo vanoroya. Mwana hatombodi negotiation reasoning mbuya vanoroya. Let's close the chapter. Mbuya vanoroya. Same thing ndikakudza kuti you have 666 in your body. Unoti mandituka. But you do have carbon. It has 6 electrons, 6 neutrons, and 6 protons. Do you understand? Right. Now, tint ish. Muviri wako unogona kugadzira. Saka because of that, unokura ma organs ako are healthy. You don't have to worry about the sun entering and your body. Uchishfambira, utojga matowe nematamba body yako iri kuto shirida the sun. That's why Africans don't buy sunscreen. Sunscreen takataka kutoziya paka ya internet izo. Paka internet paka za sunscreen. Tasikaziyi sunscreen izo.
But we survived. For eons, we survived. Why? Our bodies create that tint. Vasina mavi, vanotoda sunscreen. Sunscreen zvainoita ndiyo tint iyai. Vanozora tint pamusoro. And ukatora sunscreen. Izvezvi kana une sunscreen mumba mako. Tsvaga UV light. Wozora sunscreen panengiriki pako apa. Wozora sunscreen paruganda rako. Woisa UV light. The sunscreen is black. Because it's made from carbon. Yeah. Iwewe unayo kudara. Batai makadara. Ngatidzokere. Now, iwewe ganda rako rinogona kuzviprotecta rega. But avava ganda ravo harigoni kuzviprotecta rega. Saka vanotoda sunscreen kuti vazviprotecte. There is an agenda yekuti kwai vanhu vatema ngavaurayiwe o ngavapere o ngavadii. For years from the beginning of time, vanhu vasina mabvi have been trying kuda kudzima vanhu vatema. Saka vanovapinda neyekuti tovauraya sei vana? Tovauraya sei? Chekutanga vakamboya nezvirwere. Mabodies avo anotogona kutorwisa zvirwere because melanin iyaiya inoprotecta handitika inotorwisa zvimwe zvirwere zviri mauri. Saka topinda neipi vanobva vabata immune system AIDS. Mafira mberi. Kubva kwaita vamwe vanhu vatema AIDS ikapinda mavarika inotogara yotochila enda ivaurayi. Topinda neipi zvimagweregwere zvakawanda zvikashi ndavapinda nebrain kana munhu uda kumubata bata brain dzake. This whitewashing thing of skin bleaching and all, you are ukazora skin bleach urikubvisa tint iyaiya. And once wabvisa tint, think of it, ukabvisa tint zuva rinosvika tinka. Isusu patakakura cancer tainzwira pa next door. Zvirwere taiti zvirwere zvevarungu taizvinzwira pa next door. Zvezvirwere zvakazotanga iko zvino manje tatozo ndarini ko igore ripoko vanhu vatema pakasakazorwara nemakenza manje paseri apo. Azvitombosvika kuma 1950s, 1940s, 1920s, ndofunga 30s, ndopakatanga kuti vanhu vatema nhasi vabatwa cancer. Before that, there was nothing of that nature. Why? Ganda rako iri tinti yaiya. Saka vakapinda mubrain psychology yemunhu ka vabva vati 666 is bad. You wonder what? Ndabva vakudza futi kuti black skin is not beautiful. No, ane mari ndiye mukuru, munhu ane mari akati chinhu chakadai chakashata, munhu wezandanga tochivenga. Munhu wezandanga tochivenga. Right? Murungu ndabvati black skin yakashata. Vanhu vatanga kuzvizora, vachizvizora kuti vatsvuke. But iye murungu uyu ari kuzora carbon yakagadzirwa sunscreen yayi kuti ararame. Asi ari kuudza iwewe kuti ganda rako iwe hariite. Iwewe ndobva wobvisa tinti yako. Wakutanga ukabvisa tinti yako. Zvakureva kuti zuva parinouya rinorova pese pese. Nhasi wamuka kana zvichinzi kubleacha skin kunokonzera cancer. Hazvirevi kuti ganda chete because vanhu vakawanda vanenge vachingofunga kuti ganda rako rikaita dete harisoneki. Ndopega pamunenge muchifunga imi kuti kwanzi kubleacha ndikableacha problem ndeyekuti ganda harisoneke. That's nothing. Ukableacha ukabvisa tinti yaiya muskini yako iweka. Zuva rakurova ndosaka vanhu vanoti vakableacha unoona tsinga. Unongochiona tsinga dzegreen dzeblue. Unongochiona vanhu vakawanda vanobleacha vane muri dark iropa ramunenge muchiona muri dark munomu. Munenge muri dark munomu kana kuita pingi mese munomu iropa. Zvakureva kuti wabvisa tinti iyaiya. Zuva riya rakupinda. Munhu mutema haureke zvekumhanya. Because ukampa chirwere anopinda mugarden onocheka zumbani odya otorarama. Anonotsvaga mufanichimuka odya otorarama. Saka vakaona kuti tivarove neiyoyoka nezvirwere zvikazvi body dzavo dziri kurwisa zvirwere. So we need the owner of the body to kill herself. Because isusu from outside we can't. They gave you AIDS. Ukuramba wakamira.
vagokupa covid uri kuramba wakamira, vagokupa polio, cholera, bilharzia, 6 killer disease uri kuramba wakamira. Body yako because ine melanin ndo iri kuramba yakadi yakagadha kuti chinouya chinondiwana. Melanin is the brain. You are intelligent because of that melanin. Your teeth are big and white because of that melanin. Saka toita sei vari kutraya zvirwere zvipi vari kutraya munhu mutema naturally chero akarwara sei muisei pazuva pfungaidzai chakati mumise gumbeza anomuka mangwana anomuka munhu mutema anomuka chero kamba malaria anomuka chero kamba chi because melanin yaya iri kuti ndo iri kuku from your white blood cells rely on melanin. Masoja yaya emuviri. Your red blood cells, everything relies on that carbon. The 666 they told you is evil. Saka you all kanzwa kuti 666 is evil. Carbon 12. Melanin is evil. You're going to think and not even focus on getting as much melanin as you can. In fact, what are you going to do? Uchazora makrimu, gosora makrimu. Why? Because standard of beauty. Ndoba vapinda mu varume vakati kunaka kuchuka. Women wanting men, men want kuchuka. So you're going to change your color. You will glow. But wabvisa tint. That means zuva rakurova. Mangwana unomuka uchinzi une lung cancer. Mangwana unomuka uchinzi une cervical cancer. Mangwana unomuka uchinzi panga rangorova zuva. Zvakureva ndezvekuti ukabvisa tinti yaya. Wava exposed. Zvakafanana ne-AIDS education. Zvakureva kuti masoja emuviri akaita mashoma. Pakauya enemy like a disease. Masoja anokurirwa. Saka ma-ARV anowedzera masoja kuti varwise uya. Same thing. Bleach inodzima tint. Saka ikadzima tint yavhura wabvisa mablinds wabvisa tint. Zvakureva kuti zuva rakupinda parinongorova ndo parinongorova mai mwana. Unongomuka une brain cancer. Cancer in the eyes. Cancer in the kidneys. Parangorova ndo paricharova ipapo. Samu mwana kuti ndine 4 years ndine 10 years ndichibleach asana mboita sezvo ndo kuti ziva kuti uri kufamba uchinyika chinhu chako usina condom. One day is one day. One day is one day. Saka the more you remove melanin here, the more you expose yourself to anything. You are worried about ganda kuti ra thin harichasoneke. This is kusoneka kweganda kushamari kune ma technology anogona kukunama nelesa ganda rako rikaita bo. But iwewe self healing here because vasina mabvi vakaona kuti timupinde nepanze zvirwere ari kuramba achipora. Every time kamkanda nayo Africa inogara chikandirwa zvirwere. Tine makore manga ndine Ebola, tine cholera, tine makore manga ndine mabiliasia. Every day kune zvirwere but ramba takamira. Tine makore manga ukabvunza ma dentist. Pane munhu anyora comment yandinakidza pa last post yangu. Ma dentist andokudza kuti kana ukabvisa zino remunhu mutema nekubvisa munhu asina mabvi zino zvakatosiyana. Munhu mutema kana uchidzura zino rake zvinoda chisimba. Zvatoda simba ihondo kudzura zino remunhu mutema. Iwo kana ukambodzurwa zino handi unodzurwa zino parinenge richi especially ukugara parinenge richibviswa richi uchitorinzwa kuti riri kutodzurwa kudhonza kwako unotonzwa kuti chinhu ichi ane chisimba chari kuita chokutoti ribve. Vanhu vanesina mabvi kana vachibviswa zino hapana simba rese iroro. Vanongodzi robva rabva kutaza kuti iwewe meno ako akasimba. Bvunzai vanhu vari kuchando kana uri kuZimbabwe usati wambobuda muZimbabwe kana usati wambobuda muAfrica. Bvunzai vanhu vari kuchando kuti vanhu vangani vanogara vachibvunzwa kunzi mazino ako iwewe asi ndefeki. Mazino ako iwewe asi why are your teeth this big and strong? Ukazouya usaone varungu vari muTV. Ndo vakanaka vanoiswa paTV kuti ufunge kuti vasina mabvi vanhu kwavo. Ukazouya kuno gumanje wakuona vana tsika mutanda vekuno. Wakuona vana skop donono vekuno. Utano uri komboro. Pa vakasheka. Ganda rinofunuka iri. Nai makambodzwa munhu anofunuka kumba. Isusu sesu basa redu tinoona vanhu vanofunuka. Inde imbofunga kuti maybe mishonga yavanomwa inoita kuti vafunuke kudai vese neasingagwari vese anofunuka. Vhudzi ravo iri rinotanhauka such that pa floor
unogara uchiona makusene ega ega kana uchienda kunotsvaira unogona ukapinda mubathroom pane vhudzi, ukapinda pamashitsi paanenge arara pane vhudzi, ukaenda pasofa paanogara pane vhudzi, ukaenda pasi paanofamba pane vhudzi. Ndiudzeyo kuti kumba kwenyu vanhu vangani vanoona vhudzi paspilo paunenge wamuka iwe, kana pasofa paunenge wamuka iwe, kana kuti paunogeza wakamboona vhudzi mutoilet kana mubathroom wakamboona vhudzi kunze kwekuti warikama. Ukarikama unoriona vhudzi. But every day ungatoita kuti kutenga vacuum cleaner kukandoda kuvacuuma vhudzi kunoku kana usina vacuum cleaner haurarami. Unotoida because vanotanhauka, vanofunuka, mazino avo akatosheka. Sevari vari kuIngland, burukai muteresi mudzi vana ava vanhu vari kuIngland kuti kala yemazino avo ndeyerudzi. Arrangement is yekuti zino iri, it's a straight line. Look at my teeth, it's a straight line. See? Ava ninga kade agota ebrown akade vantu kuti why tobva tati right. Ukaona environment yaunogara ichijamuka, uyu usingakwanisi kurarama muenvironment yaunogara where you need macream kuti urarame, you are not from that environment. Because asandamboona mhuka dzichitsva nezuva, asandamboona mhuka zuva harinetsani nemhuka, zuva harinetsani nemiti, harinetsani nemagarden, zuva harinetsani nevegetation, harinetsani nevhu, harinetsani nefish, zuva harinetsani newe. Unotogara 20 years usina kana mbona sunscreen mu Africa mo uchienda kumunda every day hapana chinoita unotorarama kutofane 120 years because you are from this environment. Anything that is not from the environment will kill you. Saka ndobva ndati kovana vasei zuva richivauraya, rinotovauraya zuva. Vakayatsotsva vakaramba vachiita kuti cancer. Why is it vanourayiwa nezuva vana? Vakabvepi vana? Say vachiti vakapinda muzuva vanouraiwa. Listen, kana wakabva mu earth, you should be able to relate to environment. Kana wakabva mu earth, kana wakabva muvhu, hapana chinhu chinoitika chingakuuraya because you are part of nature. The way the sun doesn't bother the cows and the other animals, this is the way the sun doesn't bother you. But you say asino. Vamwe vanoti migration yakazoitika vanhu vakazotanga kugara kunorth, saka kunorth kwavanhu kwavanga vakugara ndobva melanin yabuda muskin mavo, saka kubuda kwayakaita ndosaka vanhu vakufa. Ko ava vari kumba vari kuAfrica mane 6 generations variko vakazvairwapo, still ukavaisa muzuva vanosvava dzifambirei. So education andandauya nayo pano nhasi ndakuda kuenda education yandaenda nayo pano nhasi ndeyekuti don't worry zvidya ndakapfeka zishoti zitaita murioni riri mukati and there are fallen angels who had sex with humans. Koko tichazoya nelife iyoyo on another day. But chandada kungokuudza ndechekuti mwana wevhu uri mwana wevhu, anything chinoita kuti ukanganise tint yako yatinoti melanin yayo usateerere. Why? Vana varuda kuti uraya. Ziva izvozvo. Ndataura nyaya yeDNA kuti vaidya vanhu vatema. Aisi guwa iri. It's written records kuti vana vane utano. Vaifunga kuti vakatidya vachawana utano hwedu. Handiyo dzimwe nguva anotanzi matamba ane utano, mauyu ane utano. Saka idya mauyu kuti immune system yako ive right, idya matamba kuti immune system yako ive right, idya moringa kuti immune system yako ive right. Saka uri kudya nutrients ayayaka kuti body yako ive right. Ivo vaibva vati vanhu vatema vane body yavo yakasimba, vaidya vanhu vatema kuti madyira unoita matamba for your immune system is the way yavanodya vanhu vatema for their immune system. Yes. Vakasvibvisa muhistory zvakangokudza kuti murungu Queen Elizabeth was this, Queen King Charles was this. Unongoverenga good things about vanhu vasina mabvya, asi when you read the real history vaidya vanhu vakafanana newe neni pamusana pekuti vaifunga kuti vakatidya utano huri matiri huchapinda mavari, vasingazive kuti this is a God gift. This 666 thing is given by God himself. The children of the sun. The sun can't hurt you. If you are black color absorbs heat. Ndizvo.
Carbon 12, not melanin here, in a 6 protons, 6 neutrons, and 6 electrons, absorbs heat. So when you get into the sun, when the sun hits you, absorb heat. And that heat is a source of energy. Ndosaka une simba rakawanda kukunda vanhu vese, because heat yawatora kubva kusun inopinda muganda rako yogara ipapo. So if you can absorb the light, when the sun illuminates on you, you absorb ne melanin yausina kubleacha yausina kubvisa inotora yoisa. So you are children of the sun. Sun kissed ya unotaura yai. And the light stays longer because heat ne light zvinogara longer on you. You are the illuminated. When you look at the word Illuminati, means enlightened, those that are within the light. Those zita rekuti Illuminati. But you walk out kunzi Illuminati, yeah. 666, yeah. So you run away from those terms, but they are your treasure. Just look at it factually. Study it. Udzifambire. To be illuminated, the Illuminati. Illuminati is a Latin word for illuminated. Those that are within the light. That's those that have been exposed to the light. Those that have light in them. Which body? Takatarisa marudzi ose. Anoti kana zuva rikarova rinopinda muganda rigochinjwa into energy. Black absorbs heat and light. When you put black pazuva kudai, so inopisa because it absorbs the light and turns it to heat. Your skin absorbs the light and turns it to heat, which is energy. Illuminated within the light, you are Illuminati. But tikakuti uribi Illuminati wewe unonotisungisa, wati blocker, wati tuka. So you run away from your own power. Meanwhile, urukukwesha ganda ne glow oil nako remover skin scrub kudi ndikukuti you are Illuminati. Unoti swantuka. Knowledge is power. But fear yavakakuisa zvinonzi watanga satanism. Once munhu mutema ukangomuti satanism womuti 666 ma protons, ma neutrons nema electrons andataura anowanikwa mu carbon 12 that is in your body right now, unonzi uri satanist. And once munhu akangonzi ari satanist vanhu vachatokuteereri. And once vanhu vasikasa kuteerera vakutoenda uko kwavanoenda uko, and forever and ever and ever you will teach this to your children, and eventually they will kill the black people because of lack of knowledge. Knowledge is power. It's everything. Chimbomira what they taught you. Don't think about what they said in church. Don't chimbomira what they taught you. Use your brain for 1 second. Use your brain. And go, use your brain and go ufambire nyaya dze carbon. What is carbon 12? What is carbon 12? Carbon 12 consists of 6 neutrons, 6 electrons, and 6 protons. And it's in my body. Fambira ids. I will nyaya dze paspe muti dzifambire. The way you ndinema vitamins, ndinema carbohydrates, you have carbon in your body. They don't want to tell you this superpower because unova waziva, and once ukaziva wakutanga kutodzifambira, and once you know your power you wake up, and when you wake up you will fight. Vasina mavi. You will fight for what is yours. So as long as you keep them under fear, monger them using Bible, rakatanga kuzwa uchiri kuzvarwa. This is wrong. This is satanism. This is what ukangoti satanism kumunhu mutema watomuwina. Watomuwina achatodzifambiri. Ndikuda kuti umbomira zvawakaudzwa na pastor, umbomira zvawakaudzwa neBhayibheri, umbofamba kumabhuku kwamunoti vakadya mabhuku kwekwe. Easy internet unongoti what is carbon 12? Unongoti what is melanin? Wonzwa kuti vari kuti kudi. Melanin is dark matter that absorbs light. So if your skin can absorb light,
It's black. It can absorb light more than any other skins. Why do you think the highest athletes in this world are black? My genes, when it comes to athleticism, athletes, number one, why? Energy. Energy kupi. Mese munongo jika macaroni ne varungu. Mese munongo jika ice cream se varungu. Mese munongo trainer 24 hours se varungu. Mese munongo mvura yakafanana se varungu. Sei vanhu vatema vari boat. Tiger Woods, Serena Williams. Sei vanhu vatema vari kumusoro. Pamanye zima athletes, they absorb light and light turns to energy, and energy, that's why we are strong. That's why they took us into slaves. Because our bodies are strong. Why is your body strong? Carbon. What is carbon? 6 neutrons, 6 protons, and 6 electrons. 6. Mark of the beast, you don't know your own power. So you stay and you shrink yourself. In the name of Satanism. That's number one. Number two, and if you don't know your own power, you're going to bleach your skin. And when you bleach your skin, your kids are going to bleach. They have tried kukupa disease, your body fights. Wakakupa disease, wewe isheshi. Takapuwa COVID uko. Zumbani rakashkarikati, makataura nani. Easy. Why? Because your body knows how to fight for itself. Saka, how do we kill this person? You make them think, you make them kill themselves. They give you processed foods. All these vaccines, you take them. They give you bleach. You bleach your skin, you remove tint. Now zwara mafana na nemurungu. Makungeta makenza singa nzvisisiki. Mafana na manje. Iya kuzora sunscreen, iwo visa tint yako. Iya auta tint yake yekuzora. They can extract melanin from black people. Vanogona kuibvisa kuikwara kuda isko. And it's very expensive. Why do you think melanin is $400 1 gram? Chunishira $400 1 gram. Iwe body yako inochigadzira. Maskat machena. Shonzi aiwa chinichi chiri evil chiri body mako. Iyo carbon iri evil because that's the 666. Carbon is 666 is evil. So iwe obvisa gun obvisa was bleach obvisa tinti zwaruda rokubata. So that's how they get you. If they can't kill you, they'll make you kill yourself. And when you kill yourself, your children are going to see you bleaching, your children are going to bleach, and their children are going to bleach, and their children's children are going to bleach. And before you know it, bleaching is a trend. And very soon, and soon enough, the African will be gone.